Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati Hareruya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka uye ndichivimba kuti manga muri kufamba nesu pazvidzidzo zveRhapsody zvatinogara tichikutumirai pazuva rimwe nerimwe. Hareruya. Ndinoda kutenda mufudzi Chris zvikuru nokuda kwokutipa mukana iwoyo wekuti tigone kusangana tichinamata pamwe chete tichidzidza shoko raMwari pamwe chete. Hareruya. E, ndoda kuti tipinde uh, muchidzidzo chedu chanhasi chatinotora mubhuku redu reRhapsody. Kwanzi gara uri muutsvene hwaMweya Mutsvene. Gara uri muutsvene hwaMweya Mutsvene. E, tsamba yekutanga kuvaKorinde chitsauko chetanhatu ndima yepfumbamwe kusvika pandima yegumi neimwe chete Kwanzi asi ikozvino Mweya vaMwari vedu vakakusukai, vakakueresai, vakuitai vatsvene, vakakuchenurai, vakaita izvi zvose muzita raIshe Jesu. Haleluya. E, Mufudzi Kristu otsanangura kwai isu tava muna Muponesi Jesu. Saka Mweya Mutsvene vakatisuka, vakatiyeresa, vakatiita vatsvene, Vakatiita izvi muzita raIshe, vachida kuti tivashumire mazuva ose eupenyu hwedu, tichivashumira muutsvene nemukururama. Ruka yekutanga ndima yemakumi manomwe nena kusvika makumi manomwe neshanu inoti, Tasungunurwa kubva kuvavengi vedu kuti timushumire tisingatyi, tiri vatsvene, takarurama, tiri pamberi pake mazuva ose. Hareruya! Kwanzi kune vatsvene vanoda kuti Mwari vavonekwe paupenyu hwavo, asi havararami nomazvo. Hutsvene hwaMwari, hutsvene hwaMweya Mutsvene hauhumo mavari. Izvozvo hazvina kunaka. VaKristu vanotarisirwa kurarama mukururama. Zvinofanira kuonekwa kuti wava werudzi rwaMuponesi. Shoko raMwari ndiro chiedza chako, ndiro raunofanira kushandisa pakurarama. Haungorarami nenzira yaunoda iwe. Hareruya. Hanzi haungorarami nenzira yaunoda iwe. Wakutungamirirwa neshoko raMwari. Kuna vaKristu vakawanda, vatsvene vakawanda vanongofunga kuti haa tinongorarama chero ndichitaura nedzimwe ndimi, chero ndichimbopota ndichiinda kuminamato yesangano rangu, vanongofunga kuti ndozvega zvinodiwa asi havangwariri kurarama kwavanoita. Haugoni kungorarama chero mararamiro awada unorarama zvinowirirana neshoko raMwari. Unorarama sokudzidziswa kwatinoitwa nokutaridzwa kwatinoitwa mushoko raMwari. E, kuna vamwe vaKristu vasingazivi kuti muKristu ane zvinhu zvaasingatarisirwi kuita. Tataurirwa panapa kuti e, VaKristu vanotarisirwa kurarama mukururama. Kwai zvinofanira kuonekwa kuti wava werudzi rwaMuponesi uye kwanzi haungorarami nenzira yaunoda. Zvinofanira kuva pachena. Kune vaKristu vanongofunga kuti haa chero ari muKristu zvese zvaunonzwa kuvanhu vari munyika unongozvinzwawo paari. Anorunyenga-nyenga, anoita upombwe neufeve, une zvikomba, une zvikomba parutivi, une vamwe vakadzi vasingazikamwi kwavanobva, une vana vanonzi vomusango, une zvose asi muKristu unombomwira mwira. Unombosvuta-svuta, anongotsamwa-tsamwa, ukamutanga muromo make haungamugoni, unokubudisira magaramoyo chaiwo chaiwo. ChiKristu chake hachionekwi paupenyu hwake, hachinzwikwi mumashoko aanotaura. Mabasa anongoitawo vanhu vachitsvaka mari, vanhu vomunyika vachitsvaka mari ndoaanoitawo. Unotengesawo zvinodhaka achitsvaka mari. Haugoni kunge uri muKristu wakaita saizvozvo. Une, une, unoitavo ndari, une bhawa rake. Ha, waamuKristu werudzii? WaamuKristu werudzii? Kana kuti unoba, waamuKristu werudzii? Handizvo zvaunofanira kurarama uchiita. Hareruya. Handizvo zvaunofanira kurarama uchiita. Kwanzi Jesu vane mamwe mashoko avakataura, tinoaverenga muna Johani yegumi nenomwe ndima yegumi nepfumbamwe. Vakati, Ndinozviita mutsvene nokuda kwavo, kuti ivo vavewo vatsvene, vaereswe nechokwadi chenyu. Unofanira kuzvitsaura kubva kuzvinhu zvisina kunaka, uchibvisa pfungwa dzisina kunaka mauri. Izvozvo zvakakosha chose. Ndizvo zvakanga zviri kutaurwa naJesu mundima iyi. MuKristu ane nzira dzaasingafaniri kurarama hero shoko. MuKristu ane nzira dzaasingafaniri kurarama nadzo. Hatifaniri kunzwa kuti une imwe imba kumwewo kwatisingazivi. Hatifaniri kuzvinzwa izvozvo. Hatifaniri kunzwa kuti wakatora mukadzi womunhu. Haleluya. Hatitofaniri kukunzwa kuti uri kufungirwa kuti uri kudanana navakadzi vavanhu. Kuda vamwe vakati ah, ko ndangofungirwa hangu izvi. Hongu, eh, unogona kufungirwa, unogona kufungirwa hako dziri nhema, asi ndiri kudaro nemhaka yekuti dzimwe nguva vanhu vanozofungira vaona mafambiro ako. Vozofungira. Rarama nenzira yekuti vanoda kufungira vanofanira kutonetseka kuti vozvibudisa sei. Rarama nenzira yekuti zvinonetsa. Hongu, ndabvuma kuti unogona kungofungirwa iwe pasina zvawaita, asi mikana yokufungirwa iyoyo ngaive mishoma nokuti kazhinji kufungirwa ikoko kunobuda pamafambiro ako. Mafambiro ako asina kujeka, matauriro ako asina kujeka. Haleluya. Iva namafambiro akajeka. Vanhu vanofanira kuti kana vakanzwa uchitaurwa nezvako uchinzi ah, unodanana nomukadzi wanhingi, vanhu vanofanira kuseka kuti ah, ah, uchireva uya uya unopenga iwe. Iye uya wakadai uya haagoni kupinda munyaya dzakadaro. Vanhu vanofanira kugona kupupurira usati watombofanira kuzvipupurira wega. Asi ukazoona wakufanira kuzvipupurira wega pane nyaya. Haleluya. Pane nyaya. Saka kwanzi pane nzira dzausingafaniri kurarama nadzo. Haufaniri kudhakwa, haufaniri kumwa doro. Kwete kungodhakwa chete, kutorimwa haufaniri. Siyana naro. Haufaniri kunge uchisvuta fodya. Usati haa zvimo muBhaibheri. Pane dzimwe nzira dzisingatarisirwi pamuKristu. Hauzvizivi here izvozvo? Haleluya. Nowainge usati waponeswa, waitoti ukaonawo munhu achisvuta fodya unoti uyu haasi muKristu. Zvino iwe waponeswa sei uchida kuisvuta fodya yacho? Haleluya. Rarama somuKristu. Usazikamwa munzvimbo yaunogara somunhu anotaurisa, somunhu ana makuhwa, semunhu anonetsa, semunhu anonyima, semunhu ane anovenga, semunhu anopesanisa vanhu. Haufaniri kuzikanwa saizvozvo. Hareruya! Nokuti kwanzi muKristu ane nzira dzaasingafaniri kurarama nadzo. Anofanira kurarama upenyu hutsvene. Zvitema hazvifaniri kuwanikwa paupenyu hwake, zvikuru sei kana achida kuita basa raakapiwa naMwari. Iwe uri mudziyo waMwari, wakaereswa, wakatsaurwa. Mwari vanoda kuti udyidzane naMweya Mutsvene. Vanoda kuti upenyu hwako husava nezvitema. Chengera ukama hwako naMweya Mutsvene uhwu. Usahukanganisa. Saka usava nepfungwa dzakashata. Usararama semunhu wenyika ino. Usatevera tsika dzenyika ino. Usararama semunhu wenyika ino. Usangoti chose chose chawafarira chinoitwa navanhu kunze uko wakuda kutochiitawo. Mapfekere ese ese awaona vanhu vekunze uko vachiita wakuda kuaitawo. Maimbiro ose ose awaona vakunze uko vachiita wakuda kutoaitawo. Hareruya. Haufaniri kudaro. Pane zvimwe zvinhu zvemweya yesvina unofanira kugona kuzviona kana uri mukristu unofanira kugona kuzviona kuti izvi hazviiti zvimwe zvacho hazvitonetsi kuona hazvitongorina hunhu saka siyana nazvo aleluya pane matambiro anoitwa navanhu kunze uko Kuda uri wechidoko, usangotevera nziyo dzese dzese. Nziyo dzako iwewe inziyo dzokurumbidza Mwari, dzokunamata Mwari. Usaswera uchiteerera nokudzingana nenziyo dzemunyika umo dziri kupenza vamwe vana vese dzichivatuma kupfeka zvisizvo. Haleluya. Washanduka rudzi, wava mwana waMwari, hauchisiri munhu akafanana navamwe vose vari munharaunda mako, wasiyana navo zvachose. Ndozvaunofanira kunzwisisa, ndozvaunofanira kuziva izvozvo. Haleluya. Saka siyana netsika dzenyika, kwai usararama muzvitadzo, chivi hachifaniri kukukurira. Izvi ndizvo zvinotaura Bhaibheri. Tinozviverenga muna VaRoma yetanhatu ndima yegumi nena inoti, Nokuti chivi hachichina simba rekukutongai, nokuti hamuchararami nemurayiro, asi nenyasha. Iwe wakasunungurwa. Mwari vanoda kuti urarame mukururama, uchiraramira Ishe. Bvuma kutongwa neshoko raMwari. Rega Mweya Mutsvene vakutungamirire pakurarama pakurarama. VaRoma yesere ndima yegumi nena inoti, Nokuti avo vose vanotungamirirwa naMweya Mutsvene pakurarama kwavo ndivo vanakomana vaMwari. Hareruya! Saka ndoupenyu hwaunofanira kurarama, upenyu hwokufamba neshoko raMwari, hwaunotungamirwa naMweya Mutsvene neshoko raMwari. Chirarama uri muhutsvene hwaMweya Mutsvene. Hareruya! Namata munamato uyu. Iti Baba vanoera, Baba vakarurama, ndinokutendai. Imi munondifarira, makandipa kururama kwenyu. Ini ndava muna Muponesi, saka ndava kutonga Satani, ndava kutonga chivi, ndava kutonga rima. Ndinorarama hupenyu hwakachena. Ndinotungamirirwa neshoko raMwari. Ndinotongwa naMweya Mutsvene. Ndinogara ndichivandudzwa, pfungwa dzangu dzichishandurwa neshoko raMwari. Muzita raJesu. Amen. Hareruya. Ndoda kuti tingonamata tichitenda Mwari iko zvino. Oh, haleluya. Masepetora kalamande. Lebro kalistrama jelo grosia drami kota malistrama jigonsia. Valosia kradimosia karatmelostrama jigiboli kransia. Maleprotiliastraka mozhinta. Baba ndinokutendai ndinokurumbidzai. Ndoda kutendai. Ndoda kumwe nomumwe wandiri kunamata naye pazuva ranhasi. Taura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake nezita raJesu. Ndinokutendai nokuwedzera shoko raMwari mukati moupenyu hwake. Areruya, muchivachenesa neshoko renyu. Nezita raMambo Jesu ndinonyengeterera vaya pakati pavo vasiri kunzwa zvakanaka, ndichidzingira kure mweya yose yezvirwere. Ndinodzingira kure mweya yose yemarwadzo muzita raMambo Jesu. Nzeve dzinorwadza ndinodzirayira kuti dzivhurike dzipore nezita raJesu Kristu. Nzeve dzinobuda ugwa, nzeve dzinobuda mafunzi, ndiri kumisa mafunzi iwoyo, ndiri kumisa e, mvura idzodzo ndiri kumisa hwai hwokuti husabuda nezita raJesu. Chirayira kuporeswa kwenzeve iyoyo muzita raMambo Jesu. Areruya. Baba ndiri kutendai, ndinokurumbidzai. Amen. Areruya. E, ndoda kuti timbowana nguva yekumborumbidza Mwari tichinamata Mwari pamwe chete. E, kana wanga usati wazvarwa patsva, ndoda kuzonamata newe shure mukunge tamboimba nokurumbidza Mwari kudaro. Mwari vakuropafadzei, tisangane zvekare musvondo rinouya. Amen. Muzita raJesu Takakunda Muzita raJesu Tine zvose Hakuna akaita saIshe Jesu Pasi rose nokudenga Hakuna akaita saIshe Jesu Pasi rose nokudenga Ishe Jesu Zita rine simba Jesu Zita rine simba Ishe Jesu Zita rine simba Jesu Zita rine simba Zita rine simba rose Zita rine simba rose Oh zita rine simba rose Zita rine simba rose Jesu Zita rine simba Ishe Jesu Zita rine simba Ishe Jesu Zita rine simba Jesu Zita rine simba Zita rine simba rose Zita rine simba rose Oh, shakabasete, Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti star 205 hash mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyange musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova star 205 hash mosarudza daily devotional subscribe shona rhapsody muchishona munamato uno munoubata pawhatsapp paradio payoutube panoti shona online church pawww ce shona church org nepavcc rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.